Apa chatakanga mwachipuni. Hauna chipuni. Tadinas. Change the number please. Ashika zuri pate. Tena number zi. Tiba tena number. Number 1. Number 2. Oh, imipamburi number 2. Isusura kwa kichi 5. Mbona na seku. Bua. Isi ndio yote. Seka baba na nimaneze ompegi imwe so ina kushibena oh andize kuchipazara oh wandize ukai Rezi yini utirausi saka tichitanga kusira hembe nejuice juice uzopfeka vanotonogwara kana vakuchinja ine yekusambuzi kana vatini tatorera babaruba atipe tizivi kuti vachati chinongovaudza kudezvo
wayogati nimwe nasiya esiyebanana nemanhanga takugira nemanhanga manhanga sevashanda ichi chimochivhura ichi chingwa chiseyo makazola here poloni makapedza wokungomisa mwaambemisa makapedza ese asi inonzi strawberry China chipuni guys, bye bye. Tawinda.